Makadi mhuri yeZimbabwe nhasi ndauya ndina sekuru gwenzi vanobatsira matambudziko akasiyana siyana. Ungava wanetswa nembereko kana wanetswa neurovha, urombe chaiwo chero kana une munhu wechikwereti asiri kuda kukupa mari yako, chero wakavharwa, chero wakabirwa, zvese zvawakangangwada uchida kubatsirwa, vabatei panhambo dzavo dzandakuisirai pascreen, vakubatsirei, vakuonesei, pindai mudare, aiwa inguva chete kungofona chero uri kwauri ikoko, vanokubatsira matambudziko ako ese. Sekuru gwenzi ndo vega sekuru vari kubatsira vanhu vese vangava vane zvirwere, vane urwere zvese. Asi sekuru gwenzi garai maziva kuti avarombese ba, vanongobatsira chete matambudziko ongange uri kusangana navo. Chivabatai, vataurei navo, nhamba dzandatosiya pascreen idzodzidzi, kungotaura nasekuru gwenzi kahwani, zvinhu zvako zvatoita ipapo. Kulien TV atibatike zvechobu kusangana zvekare kwataita paKulien TV channel yenyu chivhitivhiti chisina fiye kana favor. Nhasi ndadzoka, I'm in a different environment and I'm in a good mood zvekutodaro, zvekunzwisisa, ndauya kunorova nyaya idzi zvekuziva. So kana chomwe tosvika panapa, inini as usual ndine one monya rinosimudza ZANU-PF nenzeve kudai so ndichirovera pasi kuiti bwa. So kana chomwe tosvika panapa, wauya une chimonya mpfungwa chekuziva kuti wakavenga ZANU-PF yacho, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho itize. Iko zvezvo toda kuti itize, tichangoda kuti boy kane chete, toda kuti itize. Saka nyaya iri panapa pari kupisa, ndine nyaya yandiri kuona mapastors vari kupiwa zvinhu zvakawanda, vari kubatsirwa naWeek Chivayo. Iko zvinezvi 4 days ago kune chimwe chiitiko chakaitika, Evangelist Muparinga avo vanoparidza kuna first vakapiwa GD6 latest fortune ne 50,000 USD ma-US. But zvinhu izvozvo hazvisi kubata ma-politicians zvakanaka. To be very honest with you, ndiri kuona Advocate Nelson Chamisa vari kuratidza kuti havasi kufara nenyaya yemapastors. Nyaya yemapastor yanetsa iyi. Ndosaka ndichinge ndatoya panapa ndichiti kana uchida Advocate Nelson Chamisa, ita kuti ahoyi, show me the signal right now in the comment section. Timboonesana nyaya yacho iri panapa iyi kuti muri kuionawo sei. Advocate Nelson Chamisa vari kumboti kudi, and a lot of people vari ngachiti ko wai vasi kutaura mazuva ano. Aiwa, nhasi pane zvaambotaura about these pastors, about the current situation that is happening right now in Zimbabwe. And to be very honest with you, kuZimbabwe kwatoita dambudziko hombe chairo. Tingangoti it's more like a cancer yaitika kuZimbabwe yekuti zvone vanhu vari kutanga kunobatsirwa vachinopuhwa zvinhu naChivayo. Nyaya yanetsa iyoyi, vanhu vari kupuhwa mota, mapastors vari kunzi ngavataure chokwadi sezvachiri, ngavaudze vanhu vari mupower chokwadi sezvachiri, kwete kuda kungopiwa zvinhu. But inini ndakatarisa nyaya iyi, to be very honest with you guys, vanhu vazhinji vari kutaurawo zvakasiyana siyana pamusoro penyaya iyi, because a lot of people were celebrating naMuparinga kuti chuwa mukomana akabvakura achipatidza pastreet. But these things hazvina chekuita nemapoliticians. But aiwaka isusu tinenge tine mafaira ekuti Chivayo kumashuroko akambobuda achitaura kuti zvoni iye Chivayo mbune akabuda achitaura kuti zvoni vanhu vese vatichapa zvinhu izvi. Scott anga neScott that day vachitaura kuti tapledge mari ma 100,000 kuti ma-warriors vanoita zvavari kuita, mari yacho hatingaipe Zifa. But let those guys know that kuti mari iyi iri kubva kuZANU-PF. Saka ndo patinenge tichingotora reference iyoyo kuti iye mbuni akataura ngazi kuti zviri kubva kuZANU-PF, and ataura kuti aiwa kuri kutobva izvi kutone zvakawanda zvichauya. Saka inini ndo pandangosangana naAdvocate Nelson Chamisa pana pari kutaura kuti zvoni, speak truth to power, stop these pastors for this or that politician business, don't defile the pulpit, let there be pastors for Jesus Christ, only preaching truth, peace, love and life. Preach the truth gospel. The church must never be in the pockets of politicians. The church must be a prophetic voice and watch over being incorruptible, not bribable. The body of Christ must not pivot on contaminated personal gain or corrupted prosperity. Let the church speak truth to power. Isaiah 56 takatoenda takadaro ivhesi ravhurwa. Kana uchiriziva chibvongoti ahoyi futi ipapo, because panenge patovhurwa magwaro. But now ndikuona kuti pabatwa vanhu vakawanda, because ndakatarisa nyaya iyi, Tagbirei is a pastor. On top of that arimo muline up yezvigananda, ndo vacho vari kunzi speak truth to the power. Iye ari kutonzi aitoda effect atingati ari kunzi ari kutodawo kuita president, akatopindawo ipapo.
So pabatwa vanhu vakawanda apa but handichaziva kuti Advocate Nelson Chamisa makubatanidzana napastor wenyu tagwere it's a topic for another day tozotaura nezvayo ngatimbotaurai nenyaya iripo paground nekuti panyaya iyoyo haasi munhu wani chete abatanidzirwa ndiri kuona futi kuti pabatanidzirwa Hope Oching'ono aripo paline up Hope Oching'ono abatanidzirwa sei pane munhu auya akakomenda akati yes the more Hope Oching'ono is after your head, the more I realize how strong you are. You will never rest until Tendai Biti is the one leading the opposition. Don't be discouraged. Hope will never mention that Biti formed 2 failed parties before. My bata. Don't parupindra Advocate Nelson Chamisa ipapo zvakanzi that one needs help. Pray for him. Tribalism is a very acute alignment and dangerous disease. Saka vaching'ono vari kunzi aiwa vatone tribalism varida kutobatsirwa vada kutondamatirwa ipapo pamapasta ipapo. Inini zvangu to be very honest ndakatarisa nyaya idzi dzese dzakatarisa some people were celebrating with Muparinga, some people were celebrating with ningi vamwe vari kudya vachiguta zvatatagwirei vamwe vari kutopiwa masalaries. Some of the pastors vari kutoti pastors for Eid vakapfeka hembe ndopari kunzi ipapapo kana padaro pabhaizika big time. Anyway, ndisandadzika because ndagara ndiri munhu anotaurisa ende zvimwe munozviziva isi secret munozoti Kulient achinete kutaurisa ndagara ndakatoisa zvimwe zvacho pa screen kuti mugare maona mugare muchiziva zviri kuitika mugare muchinakirwa kana uri muSouth Africa unoda registerwa company obvovurwa FNB business account tauda kutora zvemadhira genuine panapa bata education research ya Owen is the only one anokwanisa kuregistera company okuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit iye anongokurovera chinongodiwa chete ipapo valid passport yako yaunayo iyoyo yawakapinda nayo muSouth Africa iyo. Ende chimwe chinhu futi kune vamwe vanhu vekuti vakabuda muSouth Africa macho kana kuti atori koko arikuda kuitirwo same maservices aOwen, feel free amadzadiwa contact him on the numbers that are showing on the screen. Batai Owen anokuitirai Owen weku education research is the one arikupedza basa arikupedza masports mufonere kungotaura naye ka 1 zvinhu zvako zvatonaka zvatoita saka mugare mambata garai mataura naye musazoite zvekuudzwa ndozoti vamwe vanogona kutiwo ningi ari kuda kutry kuregistera vanhu ai vakava komana inini kana ndichinge ndasimbisa handisimbise zvinhu zviri wrong. Let's get back to the story tionesane kuti pari kuita sei apo. Right, umwe ari kubuda panyaya ya Advocate Nelson Chamisa ari kuti aiwa maybe you also need to focus on politics and do what the people expect you to do and leave the pulpit to pastors and scammers. Ndobva vataura vaChamisa vakati my assignment is what I'm doing and fulfilling. Anchaziyo kuti ndezvipi zvavari kuita ipapo munokwanisa kuzondiudzawo mega because ini handidi kuzonyanya kupinda kuisa mashoko mukanwa memunhu asi ivo vangotaura kuti inini my assignment is what I'm fulfilling. Pane zvavari kutozadzisa zvavari kutoita handisi kuziva kuti ndezvipi zvangu saka imimi kana mune zvimwewo zvamunenge mazofungidzira kuti pamwe ndo zviri kuzadziswa naAdvocate Nelson Chamisa munongogara mangoziva kuti handizvo pamwe apa because munhu anenge agara akaita se akataura kudhara but aiwa vanhu vacho vari kutaura ipapapa vari kudairira nyaya yacho vakawanda. Chamisa this Chamisa that Chamisa what zvakawanda zviri kutaurwa inini handisi kuda kuti ndinyanye kuisa mashoko mumukanwa mevanhu because ndinozviziva kuti mangwana zvinozonetsa Kulient chinotaurisa Kulient chinodai so handipa pakuita izvozvo ngatitaurei panyaya iyoyo munoionawo sei nyaya yekutaurwa naAdvocate Nelson Chamisa nhasi iyi yekwaMuparinga iyi kuti ayo mimi maumana taurai chokwadi udzai vanhu chokwadi vakombana mivhurai bhaibheri muchiudza vanhu chokwadi vari mupolitics mapolitician. I understand kuti iko zvine zvinozongonzi musoro waJohn Baptist ngauye kunoku and I understand ndo zvinochikwa nemapreachers aya inini what I believe zvangu handisi kuda kutaura preacher upi kana upi but not as a believer and I don't want you guys to be offended especially kana muchienda kumachurch. My opinion iripo panapa ndeyekuti most of the preachers muZimbabwe ngatingoti 70% ndakaona kunge fake havana kudaidzwa naMwari wacho ndo zvandakaona. That's why vachitya kutaura chokwadi vachiudza mapolitician because anoziva kuti anofa and akafa anenge afira mahara iye ari bogus. Saka because ukavhura bhaibheri racho vaitoudza ana John the Baptist kutouraiwa kwekwe vaitoudzawo kuti ini iwe chamari iwe uri kudai so zvokuita zvakadhakwa hazviko. You see kudzokera mashure kweso vanhu vaMwari vanga vasingatye kuudza vanhu chokwadi vaitovaudza kuti iwo zvokuti hazviko even kubva kwazvakatotangira kuna naMozisi kwekwe
ndoko akatangira kadi history yema politicians nemaningirikini muBhayibheri ma politicians nema men of God yakatangira kuna na Moses kwekwe ndo pakati nasotangira history muBhayibheri yemaningirikini vaitoenda vachinodza Faro kuti hanzi naMwari tato vanhu vanga vabudenza imuri stubborn madzoka fuma tichakurova ipana iyo madaiso imi madaiso itozanzi tobvona Mwari vodididi vachiyedzwa kusvika vaonekwa ndeve chokwadi bvazonza tishandi kuona ipana relationship yacho yanga isiri yekutamba vese kana yekubhabhadzirana aunganapombunzwa kuti saka vambonasi vambodezwa vambopuwa chikafu vambodya Fortuna GD6 nema akwa zvanetsa paZimbabwe mai zvangu but anyway ndatiisire panapa ndati munoiona senya iyoyi. Tell me what you think in the comment section. Ndudze izve so ndisandaenda ende kana vada kutopindura nema audios. I think for now mune numbers angu gara mapindura nema audios acho ndo vandatoisa pa channel panapa takuita part 2 ndenda kuplay ndichizo reveal kuti vamwe vari kuti kodi